Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pachake ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingoona. Panapa uchange uchizviwanira manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani, ndatinamatire nyika yeZimbabwe. Tingoinamatirawo kungoinamatirawo kwakanaka kuti Mwari ivai nenyika yeZimbabwe. Pane mashoko andauko kukuzivisai, ndofunga muri kuziva kuti vanhu vari kuronga zvemademonstrations. So vari kuronga izvozvo, pane mashoko aziviswa kuvana veZimbabwe. Hanzi mapurisa nemasoja achazama kushanda nepanogona napo kuti hanzi achengetedze mutemo wemunyika ino yeZimbabwe. Soda kusiyai muchiona video, apedza kuona video tozvanofuka comment section nekulike this video. Inisa hatirari ndiri pakukuzivisai nyaya sezvadziri nguva nenguva. Handigone kuti poitika chinhu chobva chatadza kusvika pahatirari paYouTube channel inoi, hazvigoni. Saka ndichiti subscribe nekutena on the notification bell kuti musasarire pane izvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Inisa hatirari ndafunga kukutizai, da kukusiyirai mashoko aya. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Ndinozivikanwa sevanhu vanoda runyararo. Ndoda kukuyambirai kuti mapazi ekuchengetedzwa kwemutemo nerunyararo vakagadzirira zvakakwana kutora matanho uye havasi kuzoregedza kushandisa nzira dzakafanira pamusoro pemunhu kana mapoka anoda kuita zvemhirizhonga vachikurudzira kusagadzikana, kuvhiringidzwa kufambiswa kwemabasa evanhu zvakanaka uye vachida kuti kusava nerunyararo. Hatisi kuzoregedza mhisa mukono nenyanya dzichiita zvadzinoda kuvhiringidza runyararo nebudiriro, vachipezvedzera kubudikidza nekufambisa mashoko anounza kusagadzikana kunyanya nesocial media. Takagadzirira zvikuru kutora matanho kune avo vachawanikwa vachiita izvi munzvimbo ipi zvayo. In other words, tukuti use of social media, be it Facebook kana kuti TikTok, tikangokona uri ipapo, we are going to bring you to book. Tinokurudzira kuti semhuri yeMashonaland West Province tienderere mberi nemabasa edu semazuva ese pasina kukadzikana, kuvhunditsirwa mumabasa edu, zvikuru kuminda nekuti yezvino nguva yekukohwa, kumakereke pamwe nekuzvikoro. Ndinokumbira kuti ngatikasikei kuzivisa zvemutemo kana hofisi yangu kana taona avo vanoda kutivhiringidza kuita zvatagara tichiita. Apa tinenge tinoziva kuti pazhinji tine hotline yemuno mumaofisi. Fonai mutiudze kana panearest police station kana wamaona wemauto kana anyone muvaudze kuti tiri kuvhiringidzwa kana kufoseredzwa kuita zvatisingadi kuita. Ndinokutendai nekuchengetedza runyararo nekubatana pamwe chete uye nekushanda nesimba guru muno mudunhu redu reMashonaland West. Mwari vakuru for Provincial Affairs and Devolution for Mashonaland West, Honorable Marian Chombo, unequivocally condemns the 31st March 2025 planned demonstrations across the breadbasket province of our beautiful nation. These demonstrations will not only disrupt our efforts towards peace and stability of the province, but will also disrupt our economic trajectory as well as put lives of innocent citizens at risk. As your minister responsible for Mashonaland West Province, I wish to advise that our government is committed to promoting peace, unity, and development in our province. In view of my office's mandate, be advised that the security apparatus will not hesitate to take stern and decisive measures against any individual, groupings, and efforts who may seek to disrupt the peace and stability that we have worked so hard to attain. I humbly urge all stakeholders, including civil society organizations, the business community, and community leaders, to desist from engaging in any activities whatsoever that may incite violence or disrupt the prevailing peace and tranquility. Our government is committed to working with all stakeholders to promote peace, unity, and development across Mashonaland West Province. As government, we will not tolerate any counterproductive actions that will seek
to undermine the government's progressive efforts. For the avoidance of doubt, I urge all law-abiding and responsible citizens, the business community, and all stakeholders to continue operating their businesses, social and economic activities, especially farming, unhindered and as expected within the confines of the law. Stakeholders are hereby advised to alert any law enforcement agencies across our 7 administrative districts on any attempts or elements which are bent on disrupting our peace and routine business activities. I hope we have all heard, and this is just a warning, and we are not going to hesitate to put it in action. I thank you. Have a blessed Sunday.